Ladies and gentlemen, today we are back again kuchitungwiza. Tatirega timbonona Apostle Amos Zinyake, the hangman. Apostle, tadzoka. Aiwa ndiri kuzoona kuti walenda wangondudza kuti uri mumakona kona katoda kupfuura nepano. Yes. So tichikuita ka revision ke-podcast ratakaita last time. A lot of people, they really were impacted vakabatwa life history yenyu. Ichokwadi kuti munhu anokwanisa kusimudzwa kubva muguruva. Ya ndochokwadi munhu anosimudzwa kubva muguruva. Iwe ukasimudzwa uchibva muguruva zvinobva zvangoratidza kuti ndimwari vakusimudza. Ndokupaona. So vasina kuziva kuti the hangman munogona kungovadzosa kumashure mbijana mungovatsanangura zita kuti the hangman rakabva papi. Zita rekuti the hangman handina kuzvipa zita iri asi ndakange ndaparidza kubhuku yaEsther ndichitaura nyaya yaMordecai, Haman naEsther. Zvatinoziva kuti Haman akazohengwa pamutanda wake. Saka kudzinga kwatinoita mashavi mweya yetsvina nezvirwere zvinonzi zvirapike, Mwari achizvirapa, ndoparakabuda zita rekuti hangman. Apostle Amos Zinyake, the hangman. Yeah. Saka mazita achauya here akauya tinenge takupfuurira mberi rifanike izvezvi. We are now exhorting people, we are now bringing comfort to people. Vanhu vachiva nemamwe mazita avanogona kuda kukupai, tinoramba tichiawedzera ipapa here. Izvo zvinenge zviri kuvanhu nekuti vanhu ndovanokwanisa kutiinterpreta. Vanhu ndovanotiita kuti tive zvatiri. Saka depending kuvanhu, ukazoona kuvanhu kumwe unenge uri father, kumwe unenge uri mwana, kumwe unenge uri sekuru, depending munhu anogona ngokutumidza zita nerole yaunenge wakaplaya muupenyu hwake. Yeah, ndikupaona. Anyway, nyaya ndafambira panapa. Vazhinji havaione something chiri spiritual. Vanenge unoona muchechi munongotaura nyaya dzemadhimoni, nhau dzekunzi takusunungura breakthrough yako, but kashoma kunzwa pachitaurwa nhau dzepressure, vamwe vanogona kuti vanoiti mental health, nhau dzedepression, nhau dzekuti upenyu huri kunyatsofamba sei. Hamuna makore andasvika aya ndiri muZimbabwe nenda kutofunga kuti ndichatenga motari, vamwe vane mastendi, chichi. Nyaya idzi dzinofambiswa sei? Ini munguva yangu yekushumira Mwari nekubatsira kwandoita vanhu, pane chinhu chandakadiscover kuti pressure idhimoni rakakura kupfuura mweya yemadzitete, mweya yemadzimbuya, mweya yezvikwambo. Nekuti depression is a silent killer. Haimanifeste zvinoita isu tinodzinga mashavi, zvinoita mweya dzemadzimbuya kana mweya dzemweya yetsvina dziya. Unongoona maresults acho. Saka it's one of the most powerful demon rekuti rinoda kuadreswa kuti vanhu vaitirwe zvakanaka. Alright, rinoadreswa sei? Rinonzi out in the name of Jesus. Chazvinoita ndezvekuti pressure yezvainoita ndezvekuti hairespect even status yemunhu. Rinodemanda kuti munhu apota achiendawo counseling nekumonitor life yako, kuona mahabits ako anenge achiitika muupenyu. I remember ukaverenga kubhuku is it First Samuel 27, kune great man akanga aripo, a great man of God anonzi David. David akanga akazodzwa naMwari, zvatinoziva kuti Mwari vakatoti is a man after my own heart. Akauraya Goliath, akauraya shumba, akauraya mabhiye. But ukaverenga that verse inotaura ichiti, and David said in his heart, akataura moyo make, akati so anondiuraya, it is better for me to escape to the land of the Philistines. Saka uri kuona kuti pressure hairespect status yemunhu. Munhu akatozodzwa naMwari, tarisa decision yacho yaakuda kumeka. Saka kana where they sustain the pressure, people make wrong choices, make a lot of mistakes, people make wrong decisions. Akuti rega nditizire kumaFilistia kune vavengi vaMwari, kwaakauraya Goliath, he killed their giants. But ndo kwaundoda kutizira. Saka pressure inoda kuti munhu apota achiwana counseling,
achimbonotaura zviri kuitika muupenyu hwake kumacounselors nekumonita, because pane zvinooneka kumunhu kana abatwa nepressure yakawanda. Iwo macounselors kwamukutaura uku ndokunotsvaka counsel here, ndinoona pakanyorwa kunzi counseling available panapa. Kune here vanhu vatinoti ava ndo macounselors atinofanira kuenda? It depends on the situation. But chatikuedza kutaura ndechekuti munhu anoda help. Haikona kunyanya nekuti yatiri kuti pressure iyi pachishona ndo patikati munhu anotsikirirwa pfungwa dzake zvekuti anoshaya kuti ndiani angamubatsiri, zvekuti unofunga kuti uri wega. Saka it is important kuti utsvagewo vanhu vanenge vakambofamba nzira dzacho kana vakatrainwa to handle those kind of matters. Zvakafanana neni ndiri mutendi mukereke yenyu, ndiri mwana muchechi yenyu, munondiadvisa ndine makansela api? Because kune makansela mamwe kuti ndikaenda ndogona kuzodzora pressure yaya yatowedzerwa. Ndimboona kune makansela emunyika vanoshandisa yatinoti maybe psychology kuti atese andibatsire, but semunhu wemuchechi I believe tine rimwe gwara ratotora rakati siyanei nezvemunyika. It's very important kuti uve neaccess kuvatungamiriri vako, vafundisi vako ndo vanogona kukubatsira. Usanyanye kuremedzwa uri wega. Unofanira kutotsvaga munhu. Even ukaverenga soko raMwari you realize kuti I think it's 1 Samuel 19 zvinonzi David akatiza akaenda he ran away and akanoona Samuel akamudza zvese zvakange zvarongwa naSaul. He was under pressure but akatiza akaenda kuna Samuel. Saka muupenyu tiri kuti Mwari ngaakumutsire munhu wekuti waunonoudza zvese zviri kuitika muupenyu hwako when you are under pressure, when they sustain the pressure, kuti usazokuware. KuBhayibheri paya panoti money answering all things. Sometimes akuzomenje kuda mari. It depends. There are a lot of people vane mari but they are dying of depression, they are dying of pressure. You see, pane zvimwe zvinhu zvekuti mari haigoni kutoita. Kune vanhu vane pfuma vane mari but they don't have the peace. You understand? So we are saying kuti no, money may not be the answer to deal with the pressure. Nekuti vatori nadzo mari dzacho idzodzo sometimes vatoedza kumaintaina lifestyle yavo but zvisiri kutofamba zvakanaka. Isu tisinogona kuona kuti munhu uyu ane mari ari kurarama zvakanaka but iye ari kutoedza kuprova atori pakatooma. Arutopiwa pressure nemari yainayo. Atopiwa pressure nemari yainayo. I like that one. Ko vafundisi munorohwawo here nepressure? It's serious. Vafundisi inotorohwa zvakanyanya. Recently I lost a yoke fellow, mumwe mushumiri. Ndatopedza kumucancelawo but akasangana nemasituations akasangana nawo. The following day after cancelling he took away his life. All right. That's one piece of this. So do it as say because panapa panoonekwa kuti futi nemafundisi adziko asimunomomba yake but mane mafundisi anotoro tinodzidza zvimwe zvinhu pachanel pako. Saka munozama mafundisi kuti auye kuna Apostle Zinyake kuti ndozodzidza anogona kuona kuti ndenge ndisingadi ndoita kunge mufundisi but aona pavideo rinona anogona kuti asi kutofunda. Ndini mufundisi ziko panapa. Matambudziko eupenyu andimomotera. Handiti ndinodini, handingazowanikika ndiri kucounseling kwadokta aningi, ndinodii. I think kuti to add on to that, I think tinemwe futi munhu waMwari akadona papulpit recently. Akatovigwa. What is important is kuti you don't have to operate in isolation. Unofanira ngoine vamwe vanhu vamwe vafundisi takadedzwa zvakasiyana. I always give an example yekuti anointing is like fruit salad. The sugar in a banana is not the sugar in an orange. They are all sugars but they are different. So kune mumwe munhu anegona anga achispecialize muarea iri kukunetsa. Saka mukushumira Mwari tine zvipo zvakasiyana siyana. What is important ndezvekuti iwe usatendera kuti unofanira kunge uchiziva kuti une vamwe vanhu vanokuda uchiri mupenyu pane kuzoita madecisions ekuti anozotambudza vanhu.
Alright. Saka munhu haufaniri kurarama ine babo. And I think ndo pakakoshera nyaya yema-spiritual father. Yes. Yeah. Vanokwanisa kuita your counselor as well. Yes. Alright. Ko imomo muupenyu ndinofanira kubudirira here? It's a must here kuti ini ndofanira kunge ndine mari yakawanda. Alright. Chatingati kubudirira chii? Zvatingade kudescribe success ndezvekuti chekutanga kuti udiscover kuti uri successful unofanira kunge waziva kuti wakadanidzirwei panyika panapa. Because only God knows kuti iwe uri successful. Let me give you a simple example. Toti hangman akadaidzwa kupasta vanhu 100 ndoita vanhu 95 muchechi mangu instead of 100. Then ndoti Zigo akadeedzerwa to have a mega church of 100,000. Then Zigo ane 50,000. Ari successful ndiani? Ari successful ndiye akwanisa kuricha zvaakadanwa naMwari nyange zvikava zvishoma pane zvemumwe. Anbona saka tiri kuti uyu ane 95 out of 100 ari successful. Saka pressure inokudza kuti ukaona munhu ane mega church iwewe uda kuitawo mega church. Saka for us to describe success it depends nekuti wakadanidzirwei. Yes. Saka maybe hatisi tese takadanwa kuti tive nemari dzakawanda ungedzana chivhare. Ndio nataka kuzvipa pressure pamwe. Yes. Story nayo iyoyo. As long ndichiona chekudya nechekupfeka mhuri ichiita sei ichiwana pamwe nditori successful. Saka mashoko amungape izvezvi kune munhu ari kusuffer depression, ari kusuffer mental health, ari kuda kuzvisungirira, kana vanhu vari kutorwara vachifamba vasiri kuzviziva kuti ndine depression, ndine zvirwere izvi zvepfungwa, mungape mashoko ano? Yeah, mashoko andogona kuvapa ndeyekudaizvi ndeyekuti chikonzero romupenyu iko zvino, God has got a purpose and a reason for you. And unofanira kunzwisa kuti hakuna chisingaperi. Bible not weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Unofanira kutsvaga vanhu vakambofambawo nzira yacho neyoyo kuti ukwanise kubuda imomo, and usazvipe pressure nekuda kweupenyu hwemumwe munhu. To add on to that, do you know kuti kune mumwe munhu iko zvinezvi ari kugara mu3 rooms aifanira kugara 1 room nekuti ari ada kuimpressa. Chinoita kuti vanhu vazoita pressure ndechekuti unenge wamboitira zvinhu uchiitira vanhu, kati wamboudza vanhu kuti aiwa pandakwira apa handidzike. Saka zvinhu pazvinozotanga kudonha paya kuti uchidowngrade manje it becomes difficult. But it is also important, like, I was checking on these records from 23 to 2024 over 2,000 registered marriage were dissolved, people divorced. Okay. From 23 to 24. Ndatoona mumwe anga akaposta kuti hanzi vanhu vane 10 years muri mumarriage muri kuromba kopi. Handiri kuona manje. It's happening nekuda kwepressure. You find out people give each other pressure. You see? Mumwe anenge achiti no, tarisa kana ari mudzimai amba tarisa vamwe vana vari kuenda kuboarding, iwe hausi murume. You see? You understand? Saka vanhu vari married tinotaura kuti musapanane pressure. Iye mwana anofanira kuenda kuboarding here. Zvinhu zvigona kunge zvakangokura nevanhu, but zvisiri izvo zvinenge zvichifanira kunge zvichiitika. Munhu unofanira kunge uchirarama maringe necapacity yako yekuti ndo zvatiri kukwanisa izvezvi. Seasons don't last forever. Things will change and you move into a better season. Then vasikana ndo vamwe vane pressure yekuroorwa, mama kutozosvika pakuzozviroora. Musikana ane age inotonzi chibva watoroorwa age inoyi. Hatingape age, but what we can encourage vana vasikana ndezvekudaizvi kuti add value upon your life. Usati wafunga wanano, tsvaga value, zviwedzere value, upgrade your life. Kuti ugokwanisa kuzvimirira uri wega. Not sometimes it's not rosy. Let me give an example kuti I'm busy from morning till evening.
unoona these young girls vanenge vakabereka vana kumusana vakadi achiuya achiti murume anondisiyira mari, murume anondisiyira $1 chete. You see, uchati no mwana uyu anofanira kunge achienda kuchikoro ozvi-upgrade life yake. After that you think about marriage. Alright, saka haufaniri kuva depressed about when is it going to happen. Actually, you should be preoccupied with adding value. Yeah, I want to add on something to that. To life in a lot of dynamics. Tinogona kupa example yekuti mumwe munhu anoti achingopedza university obva atowana basa to CEO wecompany but ofa at 45. Mumwe munhu anowana basa at 45 ofa at 90. Kuitange that American billionaire the late KFC akazowana recipe atokumache atopfuura ma70s. You understand say? Saka ukaiswa pressure nekuda kwokuti ningaroorwa anditi. Saka iwewe unofanira kuzvidiscover who you are, kuti umbori ani. What is it that you are created to do, and you don't put yourself under pressure. Saka true success ndofunga maidefine kudzira chinangwa chamwari chavakakupa muupenyu ende nekubva wachipesuwa nekukwanisa kuita sei. Asi unokwanisa na depression here uri munhu ari kuteera chinangwa chamwari muupenyu wako. Because unozvinzwa umwe munhu zvinoitika. Yeah, there are times like that. I like the singer who sings and says kunyange rwendo rwangu rukava murima ndofarira chimwe chete kudenga kuna mwari acharamba. There are days where you pass through difficulties, but shoko ramwari should be your measuring stick. But when even at one time Jesus was actually, we can say, he was under pressure, and he prayed and said, Baba, mukombo inga ufure. Then in the Garden of Gethsemane, he prayed, pakabuda ziya rinenge ropa, and the angel was released to strengthen him. A human being antoda zvinomusimbisa. You understand? So we are saying, when your spirit is so down, there are times that even David encouraged himself in the Lord, but there are those times that you can't even encourage yourself in the Lord. You need someone to encourage you. I know, Apostle. Now start this as one. Mashoko enyu amuroto anayezimbabwe anofanira kugara vaziva tichivhara video now. Mashoko andoti vanhu vagara vaziva ndeyekuti pressure is real and it's a silent killer. People are dying. Unongonzwa kuti munhu atsikwa nemota ipapa mushauti papapa. Munongonzwa kuti munhu akaenda kunorara haana kuzomuka mangwana. Pane zvakawanda zvichiitika mumunhu yakafira kuhope. But we are saying seek help. Ndambotaura nyaya. You know, I remember it's Numbers 20. Moses anozikanwa kunzi aitaura naMwari face to face. Vanhu vakamumukira along the way. Mwari vakamuti no, chitaura nedombo riburitse mvura upiwane mvura. You know what he did? Akarirova katu. Chifunga kuti kuudza dombo nekurova. Akanzwa kuudza dombo sekuti hanzi rova dombo. So when there is pressure, vanhu vanoita mistakes akawandisa. Never make critical decision under pressure. Never make decisions concerning your future when you are in the valley. Bible shoko ramwari rinoti, in the multitudes of counselors plans prosper. Yes. You see, tsvagova muvanhu vanokubatsira. Not everybody. Unotsvaga vanhu vari mature who have been there. God bless you. Thank you. Saka since topic yenyu yanga ine chekuita nepressure chambopewa vamwe vahimbi kwete vekuti vanoimbawo gospel. Yes. But message yavo ndingati message isina kuipa. Kuna Voltz ane song yake inonzi Mukoma Brian. Mozoiteerera iyoyo nesong yanisha inonzi kutsamwa kune leba. No, thank you. Thank you, Zingo. Thank you. God bless you. Thank you.